Kutambirai muimba ile kwa madzaya masvika changamira amadziva mese moya muri munhu makagara ikoko muri vatongi. Nyaya yokwamadziva inoiswa patebhuru, mumwe nemumwe ataura zvinhu zvake, imi makateerera. Kuno kumwe kokuti kana muchitaura mashoko munoti vakagara ikoko ndivanopedza nyaya. Vanoziva bhora, mutambo webhora, vanogara kuteresi ndovanoziva kuti ninga anogona. Saka makagara kuteresi kudaro tiri tese tiri pamwe chete, vari kuno novari ikoko, tese takutamba bhora rako yapamberi. Uya undipe mombe 5 handindizvo kana kuti 1500 wakanditambisira nguva yangu handindizvo. Woya undiudza pamberi pamambo kuti uchiri kundida here, ndizvona? Chiwira kuti ndizvo zvavabvunzwa amai kuti ndizvo zvanzipa Samoni kana madzibaba ndizvo zvava kuti kana usati kuona Samoni tapinda muSamoni kare. Saka tiri kuti nhau yakakurika. Patakasvika ndepekuti baba makaramba mudzimai, ndizvo? Tokubvunzai zvakare, muri kuti kudii nemadzimai? Pamwe makaita mukaita mumwe mufungo, muri kuti kudii? Ngazvingopera. Adzimai muri kuti kudii? Right. Saka tiri kuti patakasira manga maburitsa gupuro, handindizvo? Rekuti hamuchada amai. Asi changamire vakati nauyeni kuti ndinosvika naye pajudgment ndaida mapepa ekuroora kwamakamboita. Handiti ndizvo? Makazomawana here amai? Taikumbirawo mutipirawo. Vatongi mukuteerera. Teerera nyaya. Baba kanjani reni rakazowanika here kana kuti renyu muri kusakira rakasara kuharare kwaamai. Alright. Saka zviri apa ndofunga zvamakabvisa munogona kuzviziva kana vatsanangura listi riri apa. Saka changamire vanotonga vatasana chii nelisti. Handioni zvinhu zvakaipa here. Mukadzi wemazuva makaroora? Hana kuti mungazoti ndagadzirira. Kuroorwa kwa Lucy. Tangawarima na Martin Mukadzi. Kupinda mumusha $40.
ndiro $20, mvura muromo $40, sunungura homwe $20, kunhonga kwekusikana $300, dare $400, paid $300, kukasara balance ye $100. Matarisa mudenga $100 yainobhadharwa. Makandinzwani $50, matekenya ndebvu $20, chigaro $20, gusvi $20, rusambo $2000, rwakabhadharwa $200, kwakasara balance $1,800. Zvamai $1,000, paid $400, balance $600. Balance yachinenge yakazotipwa zvakazobhadharwa ne zvakazotipwa kumberi balance kwacho ndisingazoti zvakazobhadharwa pakaiswa gorosari zvinhu zvakati wandei zvakatengwa hazvina kuindicatwa makatenga here grosari amai vakatenga grosari yese rakatenga wataenda pakanzi pane zvamai verification yako yatokaita sei pakanzi balance wabhadhara watichinyatsoverenga vanzwisisa zvamai pakanzi $1,000, panzi paid $400, balance $600. Pabalance masoro balance makazokwiye here balance yange yasara pane zvamai papamako pamusoro pebalance makaclear kubva zvatakainamba baba mugara vanozombotsobera kumba kwedu saka zvoti kwakatliwa ndonozokuti chokwatinoita vana kuti ava vari kumashure ndiani kuna tete vangu baba tiudzei akamakaiziani kubesa imbowaratidai vamboona bepa rabva kumba kwenyu sei baba manzwa changamire vari kuda kutsvaga nyaya musi unoti vana vakuparadzana panotariswa makona ose kuti chii chakonzeresa chakatsvagwa chakaonekwa kare but pakuchinzi pauda kuti paonekwe rodzi parodzi irisiti riri kubva kumba kwenyu harisi kubva kumba kwomukuwasha wenyu rikuratidza kuti kutikwa kura kuti chinhu chakadi chakabhadhara ndosaka manzwa tirikuda kutsvaga nyaya isisi kuti tinzwe kuti pakatikwa apa abvunzwa musikana akati aiwa pamwe baba zvine muri kutiwo futi imi baba vacho handisi kuziva saka isisu vatongi sevatongi manje tete vari ameno nyaya tete mukatibatsire kuda makangomakawo zvazvaita takuenda pane zvakanzi zvasara. Pane sutu yamai size 38 yeblack, size 6 handbag yeblack nechari. Kuenda kubaba pane sutu yababa yeblack, size 9 nehead yeblack. Kuenda pamombe pane mombe 5 dzinotsika 3 dzemari 2 dzichita edzo 300 each. Dzine mazita mombe dzakanzi mombe dzina mazita dzakangonzi mombe 6 5 hatsatidzi. Right. Vatongi mungunzwa roads revanhu vaviri vari pamberi apo. Ndingave nomubvunzo muduku wandinoda kukwanisa kubvunza zvangu tenderere mberi because nyaya iyi yakataurwa kare
but inofana kupera ichitarisa masaidzi ose zvazviri. Ndingada kubvunza kuti pakati penyu apa pane mwana, makaita mwana, mune vana vangati? Hamuna mwana. Vatongi ndikuda kuedza kutaura nyaya yekutsvaga nyaya parodzi rechivanhu kwedu kuti munhu kana achinge aroorwa. Ndanzwa pari kutaurwa nyaya yemombe ngana, mombe 5 dzinotaurwa. Handisi kutaura inini, ndikuda kuedza kutaura nyaya yokugadzirisa kuti vana vaya nani vauya pamberi pachangamire vana kuti nyaya yavo ijeke. Pamunonzwa kuti ndizvo ndabvisa pfuma payo, ndabvisa ndachaja mombe dzangu 8, ndo mutema vazhinji vanoti 8, yokuzoti 9, 10 umai nemasungiro youmai haitaurwi nezvayo, inodhimanda yega. Unenge uchitarisirwa kupa kugara kwedu kuti pachaita vana 8 mukadzi uyu. Kana manga musingazive vari kuteresa vachabatsirana neni, ndozvokuti kana mukadzi uchichaja mwana wako uchiti mombe 8, vanenge vachitarisira kuti kwaachaenda kugara kumashure kwatabva kwese, anonzi mukadzi kana achikwanisa kuva abatsirwa zvakanaka anogona kuisa mombe 8, zvichireva kuti mwana anenge achinzi mombe, mwana achinzi mombe. Kungoda kutaura nyaya kuti iende pachena kuvanhu vaviri ava vasvika pakudi pakurambana. Saka noko manje vasvika apa pasina kubvisa maombe. Vakabvisa mombe, vakabvisa mari yorodzi chete. Iyoyo manje isusu takabva kwese kumashure hatichaikwanisa murevo. Amadzi toda kutaura nyaya yekuti inyaya yakataurwa kare, yange yakamirira changamire kuti vaone list rokuti vazive kuti pavana vaviri ava vasvika pakuparadzana zvii zvakaiswa kana kuti zvii zvakabhadharwa. Saka ndofunga list mabudire araita changamire vanaro. Isusu hatina chatichakwanisa kuramba tichitaura tichienda mberi nokuti changamire ndo varidzi venyaya iyi. Isusu kubatsirana navo badzi semakorokota. Hameno kuda mungave mune chokutaurawo kuti mupe changamire nyaya yavo. Ndanzwa mabvunza ava kuti makamboita vana here, ava ndo vanotakura mimba. Ndizvo. Makaita vana here? Vana tanga tisati taita. Makamboita pamiri here kana pakaparara? Akuita. Amadzini. Watitotore mari izvi zvako zvikasvika mari izvezvi panapa ndambenge ndichibaya calculator yangu ndandapa 1410 handiti kupa ndandasvika kuti pani pasina kukepsha imwe 400 handisusu mabva magara nguva yakaita senese. Saka pane 1800 mugara 4 months. Sure, aska kana mwana wacho nguva yechikuidzai handiti kuona zvatitaura. Nguva yekutoita mwana wacho chaiyo hapapa sina ndozvamukutaura handiti maakuda kutoramba naka. Tiri kuedza kubata nzanda yavo tiri kuona tidatsa sei iri kurapa pano paunozitiva mumanikidzira zvinhu zvinosvika zvoita zvimwe handizvozvo uye achada takambomukwesha kuti sei usisate mudzimai haasi kupasvika pekuti sei asisate chii mudzimai right. Zvandandichidira listika here ndezvekudai zvimusoro wenyonga uchiti uya kudari titaurane kuti uchiri kundida here handizvozvo. Kana usisandide ndinoda kuripwa nemombe 5 kana kuti 1500 ndo musoro wenyonzi. Saka tasvika pekuti hapasina rudo hamuchadanana ndizvo hanzi adoripo mupifaichema ukuti udi hanzi nezvawataura zvoti handichada paakudiwa mombe 5 ukuti chi ibhoto munanga yemukadzi wavakudza hanzi taurai kwavari kuti mombe idzi 5 dzamunondibhadhara iyi inobhadhara zvakati iyi zvakati iye zvakati, imba ichinzwa dare richinzwa. Tinokumbirawo kuti
Ndinorubuzo mwanasikana. Pamusoro ndoda kuripa nditamisira nguva yangu wakanita nekudisisa basa rangu zvemazita emumba ndingaziva ndozvandinoda kuti wapindura handisi kutanga wakandisisa basa nekunditamisira nguva inguva yeye yakatambisa ndikuudza kuno kwaakaita nekuzondidhambu kwaakaita achindisiya ndichigara kwaari ndichiaika handina kudanana naye pafoni ndatotaura tese tichionana face to face saka zvokuti anga ari kubasa ine handisizvigamuchira kuti ndakamusisa basa ine handisizvigamuchira nokuti ndakatotaura naye tichionana face wakamukonzera kupi kuuya force patete vato maita basa rei kuuya force pamusoro echangamira ndakanga ndashandira tete wangu umama bvakachira tete ndobva matokonzwa makonzwa ndobva matoroorwa ndizvo handizvo zvakaitika tikuti chii takadanana ndichine 19 years ndobva tamboita separate kubva madzibaba wangu aroora nini ndobva ndatororwa ndobva ndasiyana neenda kusouth africa ndobva ndazodzoka kurongo pandakadzoka ndobva nditi uchiri mukadzi wangu ndichiri kukura ndobva ndichidzoka nonoshanda pane vanganza mari yangu kubva wani ndobva ndazvikokora okudzokera pandakaita nekuzodzoka pandakaita pano pandisina kunzwa ndazofati makatanga kudanana obva mamborangana so vanhu vakamboonana ndokubva mazodzokerana ndopazvosvika kudzokerana kugara 4 months kokumashure kwamakambodanana kwamagara mwedzi mungani kwakudanana kwongoti ndawanawo mukadzi ndobva pazongokweshana ndobva madii masiyana ndobva mazoso vanhu mamuchinodo usati wanatsopisa ndobva madzokerana inini pari kundinetsa ndepekuti kuSouth Africa ndokwamama kushanda ndobva mazoonana futi muno ndakanga ndauya kuChristmas ya 2021 ndobva ndauya kumba kwatete vangu kunoko ndobva vamugara vandoona handiti uchiri mukadzi wangu imimi ndobva mabvuma kuti muchiri mukadzi wako kuti muchiri mukadzi wako takanga tine chitsivo takanga tatsidzira tiri musikana nemukomana pati chisidzo icho chochanchambobrekwa ndikatoshanda harisi rekuti uchiri mukadzi wangu mabanga mama ngoita mukadzi nemurume mama mukomana nechii ndobva maroorwa uyu ndobva aroora imi makaroorwawo iye ndobva aroora ndoda tinyatsofamba tese handizvozvo kuti tisvike pacompensation handizvozvo muri kunzwa zvaite panapa uyu vaiva mukomana nemusikana uyu ndobva aroora uyu ndobva aenda koroorwawo handizvozvo makaroorwa kuSouth Africa iyo aiwa ndakaroorwa kunoko ndinobva ndanogara kuSouth Africa makaita nemurume wacho kuSouth Africa ndobva mamusiya murume wekuSouth Africa ndobva tasosiyana kunokuzimbabwe ndobva ndazogara kuSouth Africa ndichishanda makasiyana naye kunokuzimbabwe ndobva magara makushanda kuSouth Africa ndobva masangana neuku ndasangana kuti naye muna December ndosanza zvakaitika zvapazokukambororwa ndakaroora tiroorane manje handizvozvo ndobva matorana makamuudza rwero ndanchienda basa anozviziva aiwa ndiri kubvunza kuti makamuudza wero ndandichienda basa ndakamuudza musi wandakatokwira basi ndichiya kuno kumusa 25 akatondisisa basa rangu mari yangu isati yapinda ya 25 akatonditumira mari yebhasi kubva kuno kuSouth Africa yekuya kuno saka zvatinotenda basa anozviziva nini sina kunatsonzwa ndanofanira kuchangamira vakubvunza kuti makamuudza here uyu kuti ndachienda basa ende ndakusiya basa nekuda kuti waakuzroora ndopatinotifambira wirirana ndakamuudza zvese anozviziva maita basa reSouth Africa ndaishanda muhotera ndiri waitress iwe ndozvakaitika Ndakasvika ndakamuti ndikuda kuko atingi takambotidana naye mashure ndobva tasiyana
vatazungona vakazita sei vakanirwadzisa vadani zvakamboitika zvikerese aperi ndozvitanga kudana vachikaita kuti zvisvika pakupisana ndizvokuti ndakamuti uchirikugadzira mwana iye akati anosora udati iye mashure ndaakandiarasa pakudana saka rirani ndo yazoramba kusenza kuti rirani ndo yangolasta for 4 months but manje point yekutara mabiro ako endisisa ari kuti iwo akakuudza kuti ndandiri kubasa iwo wakamutumira kuroora ndobata anobasa ngarimbosara titi zvekuroorana ndada yanga ari kubasa aiwa ni mari yake ndisina kumutumira mari kuti taura kuti iwo kuti anga asiri kubasa ndo ndakatomutumira mari ndinde kuti ave kuri yekuti afambise ngada akarubasa ngada akava ni mari orati ano oino maonero ari kuita changamire vanhu vakaurirana rudo ndozvazvinoita unombotengerana ndege dzemashanga zvinowanika saka tiri kuti vanhu vakaurirana imi munhu akakuti ndinoda kuroora makationa kuti ari mabasa ngarisarire ndite zvemunhu kuro ndo yanga yapriority ndo yanga yafirst priority handiti ndizvo makanoti imba yakakosha ini nhasi yabhuika wai ndiri kudaiga rega mbotora vanhu 2 3 ameno muri kuona sei nyaya mafambiro ari kuita pfuma yakabviswa mainzwa ndobva vanhu vanogara chii 4 months hanzi kuda vanhu vatatu vangangotaurawo nyaya yechangamire vasati vapinda pairi vatongi muripo somarina namboita yotise tiri vatongi pana anokwanise kutaura here apo nyaya inoti maingo matangira aya kuda murume apo hapana mukadzi zvemapinda pane mari yatinotibadza nakutokusama mari iyoyi inochajwa kana ichinge yachajwa inenge ichitarisa period kuti vanhu vachagara kusvika rini asi kana pazogurwa muchato mari yekusango inodimburwa ichidzorewa kukwasha say 4 months andikuudzwa idzi pangabviswa momberi wangabvisa momberi ongosati saka tinotarisa usango hwacho wangabvisa hwese hwakwanira 200 vapurisa pfungwa dzavo pangaite munhu kuti changamire vapedze nyaya yavo achaja pamusoro imamo ndiri kuona kunge zvisingaite kuti obva pano mudzimai kana kuti hauna usati wava decided wobva waenda kuno mumwe mukadzi kuti ndakuroora wogara naye pamba uchita mudzimai wavo konguva duku iwe ndowangobvisa mari woti handichada mukadzi uyu zvichireva kuti mukadzi wangotora uyani shure yekuti tichagara tose pamba ako munhu asina nebasa rose mucommunity saka ndiri kuona kunge tichivarume takaramba tichidaro ndovakadzi vakaramba vachidaro zvinhu hazvifambi zvakanaka tinofanira kutanga tafunga kuti zvatiri kuita ndezvipi nzovababa vakutaura munozana navo avo mukambaona asi mazuva vataura maanzwawo apindawo mamunhu aiwa ndikungutaura angu apinda alright kana apinda taurakaoma kunzwisisa vaita repa pane chavaona pakati penyu muri vaviri pakutaura kwavaita ndaona sekuti vari kuti decision yekuti muchiroorana imimi vanhu 2 makaita prematurely nekuti manga muri kubva kune mamwe mapukupuku manga muchibva kune mamwe maponiponi manga muchibva kune dzimwe nhau imi manga muchibva kune imwe marriage ava vachibva kune imwe marriage musati mambotura mafemo mabva matangana neimwe futi nhau saka nhau iyo yanga isiri kuzonolasta reason
ina muchite kuti manga mune chidokwa chekuti maonana patakasidzira pape tanjifunga kuti gerete yafanira kunochita number 5 but right now rinenge takaperera number 3 saka regai tingoritangidzira ipapo tiende kumberi handitimaona zvazvakaita ndobva mamhanya pakuti tiregete hande tinobvisa chi nekuti isu totori nekwese nekuti munhu aroora 1400 yamatara changamiri iripo but ndaona kune grocery dzimwe dzenguva anga achibatanidza 1400 plus grocery iri kunosvika 1800 but taita just 3 months totaura kuti musha wawane dambudziko kana panonakidza musha wacho manga musati masvika mamuchiri kudzidzana mamusati manyatsonakidza manoti manga musati manga musati saka muri kuona amevari kuti no ndiri kuda murume wangu bhoza unyatsoziva kuti pai zvakasaririra zvavaida kukuratidza wakuti ndakukotoka kukotoka mundima badza richiri kuda kusakura ora zvakanaka ndanzwa maguta zva 2019 ndo mapapedzisa kuona nati I mean pamapedzisa kuona muri mukomana nemusikana 2019 ati ndoba mazorora 20 mama toita imwe marriage ikaputsika futi yakalastawo mazuva manga marriage iyo ndamuof interest sake bcause pamwe ndo mafambiro ebhuku racho kuti pama every 4 months panenge achirenew yakalasta mazuva akawanda sei marriage yenyu iyi iye papai pamamboyakalasta mazuva akawanda sei 4 to 5 kuyo yako yakalasta mazuva akawanda sei moyo yimwe mamborora amabva paukomana usikana uchiri kuwana haisi ndiyo yaakugura iyi here because ndine chipari ndiregererei ndiri mufambi chete ndine chipari zvinoda amaininika ndikanyatsozvisa munzeve so zvinogona kudzinga amai guru pamba amai guru zvavanoda ndikanyatsozvitarisisa so ndiri kukuudza nekuti ndine chipari ndikanyatsozvitarisisa so ndinyatsooona kuti zvinoda kudzinga amainini panapa saka iyo yanga yagara iripo sezvo yanga yatandamidza haisi ndiyo yakuvhiringidza iri because apa wakunge wasungirira mari mugumbo rimwe 1800 yabva yangoenda 4 months ndakatangana nayo ndimavangu anga azvigamuchira saka amanini mawedigana haina problem right Andy what you did ndikaba mukuru wanga yagira munyama nemukuru wacho pari ipi zvochokwadi uyo mukomana wenyinde ndaitora semunyina wangu kuti azokora amainina asi paakakozana neamainina avazopesana akazotitora uyu ndobva ndaita munyanyi wemukadzi wake waadiri naye saka chokwadi chiripo ndechekuti ndakati ndamuramidza kuti haugoni kuroora muramu wangu nekuti ndiri munyaya yemudzimai wako mukuru zvinondinyangadza saka zvisinei zvazoitika atonditi chiregedza kutaura neni kana maona kuti kana mandaramidza kuroora muramu wenyu azoroora muramu uyu ana atazvakatozoboba mukuru vari kuti vanongowaira kuti vawana mukomana uyu inanza kuenda nekuti ndakanga ndaona unhu kuti rodzi haingabairi paikwei kusvika nhasi uyoyu amaini vangu vanongobvira vapinda mumusha mukuru akangovatora vabvazotafuta ndobva anovaroora ndobva anovarojera imba mwarari avanongobvira vapinda kanozivanoa chete mumusha nditomubvunza kuti zvinozoita sei kusvika amaini ava asisina kana mari yekuti vanodya kana yerendi vakangomusiwa vakangobviswa kuchete ndobva nguva yebvasosiwa mari wasiwa mumusha mumuru uyu havamusiwi saka imimi saba mukuru muri kuti ndakaasesa ndikaona ndakambenge ndatombotsika mabhreki handiti ndizvo ndikati nauyikai kuti inini ungaroora amainini vangu azviite handiti mapanzisisa ndobva maasesa mukaona kuti marriage haina kwairi kuenda
kutaura kuti makazviona isati yatombosvika ku4 months makava advise wokuti kudii munin'ina wenyu nemuramo wenyu pane mhanza yakanakisa chose kuti murikubata mativi ese evakadzi vani vake handizvo kumwe muri dombo kumwe muri ani baba mumwe saka murikubata kwese famba iditi chakanga chatandaona kuti mereji yakavairira kuti ndaiziva hunhu mudzimai womunina wangu waagirina mukuru ndo wakanga ndichiziva kuti iwo haumhuka wakaita kuti avainina wangu vazogara pababati pamaipapa iwo ndo hunhu zvakara wakuvaitaurwa naamadziva kuti ndo wakonzeresa nhasi kuti uye ashekeresa amaini pamusha inyaya yekutyama ikuru haisi nyaya yekuti anga asingade mukadzi asi atya ashaikomuisa kubudikidza nekutyama ikuru saka watowazoadvise kuna amainini venyu nekuti vari kuenda pane shumba vaenda kunobvutira mbada mwana waene imimi mama tozviona kare kuti mukadzi wouyu no anovharaita handi ndizvo zvasakisa nhasi kuti uyu mukadzi uyu haana kubvira akanomusvitsa musha imimi muchizoona makaadvisa muramoni kuti kudii uyu achitaura kuti ndoda kunobvisa 1800 nyaya yacho vakaona kuti inini handisi kufarira kuti varavorani yakanga yakange kuseri kwangu nokuti ndakanga ndatomuipi panyaya iyi iyo aendokukura chokwadi zvino chinzwa kaiwewe tiri kuti pane 1800 isati yashanda iyo handiwazona wapanzwa tuta pane 1800 yatiri kuti vanhu havasi tatochinjirana magiya ipapa handizvozvo ichiri very pending unyoro unoka handizvozvo 1800 informant handizvozvo zvawakanga waona zviye ndo patasvika mereji yacho handizvozvo uri kuti kudii iwo pacompensation iri kudiwa manje namainini ipo pane 1800 imwe yangoita 4 months andakambowekope pairoriji ndichiona mari yakabviswa ndinenge ndakaenderana nekuti yaika 1400 nemasensi kuti tisanganisa grosari neyakabviswa yacho yese grosari tikaiseka kunenge zvikuenda pa1400 nechikamu chishomashoma aiwa apatata mhanya mafigasi chete hatinobata grosari right tiri kuti right pa 1800 yasvika 1400 handizvozvo tiri kuti ndo yatati vanhu vacho mereji yacho yaita 4 months sezvawakaona pakutanga handizvozvo then amaini vari kuti vari kudawo futi 1500 yecompensation uri kwati kudii iyo vangogara imba iyi just 4 months ndiri kutenda kuotakamisi inini ndanga ndiri kuti mari yakawa naamainini 1500 inogona kunge yakawanda asi dambudziko raitsika nderekuti posi vakasiyiswa basa uye vakasiyiwa vasina chokudya nemari yerendi pavanga vakurama vari dai vanga vadzikisa nhambo yemari asi uyu unozobhadharokutogaa vagobhadha zvikwedi zvavo vocherezana zvavo yoita kwakuenda agona nhasi ndivo mambo shamari uri vati vadzikisa kusvika papi ndanga kuti vamwe vachitaura wani ngachitaura ndei ndivo vasakudzwa kuita mambo kai wakaupa wamambo wamawanu futi right tibatsira neimba avo vari kuti 1500 yanyanya secompensation because pane imwe 1400 isina kunge yabhiraita sei yashata pamusoro emurembo ine handioneni kuti panganzi panoda mari yekuti avo mai avo vabhadhara nokuti mai vakatozvipira kuti ndoda kurongwa havana kuvanikidzwa vakatoda rega kuti ndavenda muropa vakagobvisirwa pfuma zvishuwa mukati mwedzimba muna umwe vakadzi vakagara vakazvara vana gumi asi rakaita rakaenda ava 4 months munhu abvisa 1.8 imari yakareba imari refu hapana mwana ine handionenige kubvisa vana ipfungwa dzavo bedzi ichiri kwamurimba mumwe tiri kufamba handei maoko hakutyiwe kuno ndo mafambiro atinotoita nenyaya ndakatarisa zvangu panyaya zvinonidi kuti mukoma vabvise mari vachibhadhara mukadzi mari yavakatobvisa mushango mukadzi vakatowandiswa nekugara kwavakaita 4 months nemurume vachizosiyana ini chandinoona zvangu ndechekuti amai ava kavanga vangosungurana nemurume wapachena mumwoenda muri kudzinzwa pfungwa dziri kubuda idzi kwasara 1
mukoma vaifana kubvisa kuita nokuti sei isusu tichibvunza mukoma taida kunzwa mhosva ina amai yavari kurambirwa saka ava mukoma ava havana kuburisa mhosva yavakatadzira kumudzimai nhasi mudzimai ari kupupura mameno dare ari kuti murume waundouna dare nekubvunza mukoma kuti ko sei iwe uri kuramba mukadzi uyo ari kuramba kutaura mhosva inorambira mudzimai saka ini ndiri kuti pamari yavari kutaura zvayo avanzanzi vangu vakati wandei asi mukoma vanofanira Ibo wapedza vanofana kubhadhara mari nokuti ndione 1800 yakaenda uri kuti unofana kubhadhara imwe mari zvakare ndakandikuudzira kuti samai ava vakanga vachiti ndairo zvari pakwana ndovakatangi kuti batsai pamwedzi vaibhadhara ava vatopedza vati ndikuda 1500 isi tiri kubvunza iwewe kuti dai wanga uri prepare kubuitsa mari right uyu pamwe mungaite sematisarire hati chikonzero chanisisatire mudzimai haasi kufamba zvikati twasi mumaziso mangu ndakamboenda kwaari rumwe usiku asiri kuzviziva ndikamwana asimupai asimo mumba wanzwisisa ndopandafona akanditi andaenda kumasowe akazoti mangwana na 6 o'clock ndorizeni wakabaka ukati zvandikationere zvakatokwana handichada chii mudzimai nokuti ndine vanga vandiudza vakatoti enda uchanosvika uchiwana munhu chii asi wainzwa nyaya yacho ndo chikonzero chakuti zvakatokwana edha ndinogona kuzokuvara inini kana kuzokuvadza munhu because ndiri munhu anofamba nemudududu pfungwa dzangu dzine dzisina kugadzikana nenyaya zvandikatoona zvidiki zvipi izvozvo maoko ngochinoti vachipedzisa kuti amai ava nyaya yavakurandirwa zvehurumende yakati saka ndione paine nidi kuti vanopiwa mari yekubhadhara secompensation nekuti ivo already kushaka kune mari yakaenda isina kushanda kutaurwa kudare nomo saka ivo vakazoti ivo ndovakaonekwa vasiri pamba baba havasiri vakaonekwa vasiri pamba vati kuti chindibhadhare pamusoro pokuwanikwa vasiri pamba handione kuti zvichibuda shangari tete wemunhu zvataurwa muno mazvinzwa taura itinzi nokuti nyaya yekutomatinzobuda kuti ndobosha kuranidza kusuka ndobvunzo pamina kuti vakamboya kuti chero hama yange kwedu kana ipawo vachitaurawo nyaya iyi kuti vaedza zvavabati chokwadi pamene avanogara musha avaigara kwarara andikuzoita aivaudza kwarara kuti uyai njani maita zvakanaka mukadzoke mumashure isu takafamba navo uyo akatotaura kuti zveshuwa musi uyu murume akangouya haana kana kundifonera akazotofona apa pamusuku wakauya nguva ichezo past 11 dzeusiku handizozvo shuwa afona uya akazitaura kuti ano handiko kumba ndiri parefu handi manzwaka ndaenda kumasowe haana kuita chidokwadokwa chebvua akatozouya mangwana na 6 o'clock uyu vari kuti mubackground mamusingandiratidze kuti munhu ari pamasowe autodza kuti ari kupressure kwaari saka ipapo takapasvika uye akaadhimita kuti shuwa zvakaitikawo musi mumwe chete nyama ingadobatsira neni munyina wenyu paakawaniwa nemurume asiri mumba aenda kumasowe adzoka murume uyo vataura nakumba akayachikuudza here kuti murume azouya akandiwana tisipa akachifonera kuma11 akazondiwana inini ndikasvika kumba kuseni kuma6 akakuudza munyina uyo chindwa imani pane nyaya saka titaura kuti titaure nyaya iri patable lasi zvazvinoita munhu mukurumbidza watoziva kuti zvaitika izveyamhosva handizvozvo vasati vatobva ikokwego kuti amai mufundisi ndipupurirewo kumurume wangu kuti zveshuwa ndineni papi handi masibata
otobata foni ipa atisi tinawo kuno kumasowe indini ngani mangwana vaiuya namaimfundisi vaikapi panzvimbo handizozvo tikadaro pajeka munhu akunyatsona kuti munhu anga ari papi pamasowe zveshu but hazvina kuitika zvese zvipi zvafanana nababa mukuru wenyu babunyinyi wenyu vaivi wamamuchabvunza pano kuti havana kubvira vakandiudza nomupomunyina wenyu futi haana kubvira akakuudzai zvino mukafamba ti pamwe chete kana nyaya iripoti vanhu vaviri vapesana saka ndo chikonzero chakuti no pandakasumuka ndine vanga vatonditipira kuti enda nhasi unosvika asi ane kwaari saka ini ndizouramuka ndizofunge pfungwa kufunga handishanda chii mukadzi ndo chikonzero chakati asi tisakangani kuti performance dzaagara nemudzimai haana kubiramisa mumusha kureva kuti akanga asingade kuti apinde mumusha kureva kuti mumusha manga musina nzvimbo saka yanga kuti ndakuwaniwe pakuti ndakuwana usiku waenda kuchiti waenda kumasoro ndakuudza naye bamukuru muri right tese tikutsvaga nyaya vanhu vaipamberi pachangamerika vada kuti vabatsirwe kambudzi kazvarira pano ndikatikadzingirwe imba neni baba mukuru muripo makazombotora munyina wenyu here nomukadzi muramu wenyu nayo sei usiri kuendesa mukadzi womusha imini sababa mukuru wevanhu ndakataura nani nemunyina wangu akati kudii aiti ndikuda kwaka tichasvika kupi mukadzi asingasenze achigara kwahala asingave kumusha mumwe achirima kumusha unozomuchengetera nemari yekuita sei yashandwa nomumwe iye asingashandiwo mumwe magona batiritanganisa mbiri ipapo akuuya kusapinda mumusha handizozvo nechikonzero chapaupi tati zveshuwawo amani akaadhimita kuti ndanga ndisipi mumba on the very day ndinini mabva kwamabva mune zvamaudzwa handizozvo kunzi musungu wenyu munobata nhasi mosvika wozvishuwa maona adzimai havamo mumba munoti ndi ndizvo zvachangamiri asi kubata chikomba unenge unohumbowo kuti ichi chandakabata ichi ndochirikuratidza kwanga une chikomba kuchikora munyina wamwana acho here chinoratidza kuti mukadzi anga kuchomba aiwa baba kana mazwa akanzwa pamusoro imimi uyu muramu wenyu magadzira mubvunzo wenyu changamire vari kubvunza kuti ndini maenda maudzwa nemunhu kuti enda nhasi kumba kwako uchawana mukadzi wako asiko imi mosvika mawana asiko munoti kudii ndozvabvunza changamire maitarasa ndinofungira kuti kuye kwandakaudzwa ndokwaina ndizvo zvakaura mira tinzwe idzo nguva dzakaenda murume uyu kuona kwako inguva dzakanaka dzemunhu asina zvaakutsvaka 11 o'clock pamba kumukadzi waone 3-4 days usinaye ukaona munhu akuya nguva iyoyo iwe unopedza nguva ikubasa handizvibata kureva kuti munhu ane chaangachita sei ndochaari kuti icho chichandikurira kuti ndigone kugara nemudzimai mari yangu shuwa ndiri kuiziva ndanga ndiri kuida chaizvo kuti ndiinjoye madzimai mari ye1800 tigare ende chidokwadokwa kutoisa mari yese kuroti anga chidokwadokwa anga ane confidence nezvaanga achida kuita sei kuita nemadzimai ake but ari kuti ipapa ndopandifundura then mukadzi ari kuti aiwa kana wandikudia pachinoti apo pakurwadza zveshuwa chindipo 1500 secompensation ndochati patida tisvike imba yakagurika kare vatiri kuti compensation inodhiservawo here ipapo kana pakamira sezvizvi makina vakaimba inini pokutanga ndakazvitarisa kuti mukomana uyo ndingakungomutunhidza nomumambara wake asi pandazoona laini racho manje parapinda nako kuti pane kwaakambozvoenda achida kunoona vai kuti varipo here tokuzonoona vai vasi pano ikazoti mukomana akangwarira ari saka ukuti kudii zviri waditere compensation ye1500 ipo pane 1800 yaenda uyezve pane kurwadziwa kwemunhu kuti no muzina hasi kufamba musha nova nenyaya iyo 1500 yakawandisa wekupedzisira akuenda padecision rangu pamusoro yechangamiri ndazoka kuti mutima munyaya ini ndaiona sekunge
chokwadi zvaiva mumunzi. Mubvunzo wangu udakaenda kuna amaina. Iko kunamata kunotaura here kuti kana murume achinge akusheedza kuti iwe ndauya ungatadzira kuenda murume wako kumba kwake. Yesu imi makaona kuti netime yacho amafonera kuti murume tadzoka pamuri. Murume akufonera kumailezi. Madzimai ndasvika kuipana. Imimi chikakukonesa ichii kuti musvike imimi muende kuno murume wenyu. Ndowa mukunamatira kuti mugarire zvekuda. Pamusoro changamira. Heavens wakafona dzanga dziri dzeusiku. Ndasingakwanisi kudzokera kumba ndiri vanhu vakanga usiku. But chitarisa isisa kuona machizitani. Murume wenyu mamunzwa atsanamura asukani. But imimi maitsvaga means data kuti murume wenyu akusikani kuti mimba nzvimbo yamuitishe. But now haunokwanisa kuzviita. Saka nhasi zvamurikutaura imimi kuti munoda mari kuti murume akubhadhari. Toda kuti tichidzoke tichibatsirana manje. Tisati nyaya isatiyaitwa jaji kunamama. Munopaona sei imimi kuti imimi makazvivanza makati nenguva yandiri hazvigone kundodosaka nemurume wako. Saka nhasi kuti umwe nyane hwema wokuti hamusi kufamba zvakanaka. Zvinoita here kuti imimi murume wako kubhadhari. Pamusoro changamira. Ini ndinoona sokuti anofana kuti bhadhara bhosi nyaya yakutaura paano muona. Ende iye akanga ane motobheki ndakamutuyo nditure ndanakuzozonditura. Mandinzwa here pandataura. Ndati imimi murume akusheedzeni makoti. Madzimai uyana. Asi imimi matadza kuti musangane nemurume wenyu kuti murume wenyu akuviriri. Nhasi imimi moti murume chibhadhari. Iye murume arikuziva kuti akaunzwa mbwema akakuziva kuti muzingamba kufamba zvakanaka. Zvinobuda here. Ende murume iyeye ndiye wamakasiyira basa kuSouth Africa. Handidizvo? Ndiye wamakasiyira basa kuSouth Africa. Mobva mati ndaakugara naye. Nhasi unabva auya. Asvika pamba paainga imimi hakuna chaangainga musati maane mana. Angainga mukoko wake. Saka auya kumukoko wake uye mobva ndiri kumasowe. Mutongo bvati chiko chamakaita nekuti hapana kuzoitwa effort nekuti pave neclarity kana kuti panyatsodzeka kuti muri papi. Uyu makamudzaita kuti ndichinzwa pafoni pandaitaura navo ndakanzwa sokuti kubackground nekuti vanoziva kuti kumasoweti vanhu venoisi tinoimba. Saka kana munhu ari pamasowo unotonzwa kuhoho uyu akabva ati background dzandainzwa kumashuro semunhu aitsagana mudzake. Handina kunzwa sekuti mbi yangu anga ari kumasowo. Makamunzwa achitaura. Zvakataura kuti ndakamutaura uzonditora anokwanisa kuzonditora bhosi wakanga wausi. Amai, pane mhosva titaure zvepachena kuti kutenderana pamusoro zvenyu. Pane mhosva amaende pokuti inini kana mange muri kumasowe makavanza usowe wakarakidza chifambi. Atitenderera kutaura nyaya yedu nokuti dai mange muri kumasowe kwainamatwa kunokurayirwa vanhu semataura aita mutongi mungadai makataura kuti ndiudzirewo murume wangu kwasvipa handichakwanisa kufamba. But ari kutaura kuti akasvika kumba na11 o'clock makasvika kumba kuseni kuma6. Kana dai nandirinewo zvangu nemubvunzo wandandabvunza pamukuru yedu dai mamurimi maiti kudii havanokwanisa kundipindura zvomapindura atoda kuti aita kuti panototi ndaingoti mukadzi wangu mune kwanga ari. Ndicho chokwadi chiri pachena. But nopoisi kungotaura kwataakuita zvedu. Manzwa murero. Nyaya iyi vanhu vaviri ava vakarambana kudhara. Kangokutsvaga chide kunzwa kuti pakabviswa mari 1800 nomunhu achiroora. Ozonzi nomukadzi wacho anova nechifungidziro chaari kufungidzira kuti mukadzi uyu angasafambe zvakanaka. Oti munofanira kundibhadhara 1500 zvoreva kuti imwe 300 nakumarana nemiwo. Ini munezeka vanhu manyazodanana here. Pamusoro changamira taidanana changamira. Kudanana chero inandi sure musure zvasinga kuti hayi kuna switi. Tachembera zvedu nadzimai but tinotoita na switi. Handiti? Handiswere zvansavita sei?
even kana adzimai vakakara rwendo kwaita emergency anototaura baba mwana pamungasvike ndisipo basi ndamhanya kwakati kwaita chii nyaya inodai ipapo tetowirira tetotaurana zvakanaka andomuzoti nyaya ingazosvika pakuzondipa mhosve kuti waendere kumasoro makamuudza here kuti uenda kumasoro ndasina kumuudza handi muri kuwananiya because anaswiti wakeka anofanira take account of his or her sweetie handizvozvo kuziva kwese kwaina switi wani kureva kuti hatifungidzirani zvokuti kana makambei matotaura mese kamasikati maitotaura kuti shamari ini nhasi handiwaziva kuti china ndichaenda kupi kumasoro kwaita masoro tinetira kwademo handizvozvo kureva kuti kana pai kushayai even vamwe vanhu vaitaura zvavaitaura hapana pazvaizonya kuwana weight kana kuti zvigare mudundundumani make but apa zvawana pekugara nekuda kuti ini mamuna kucommunicata muchimuudza kuti ndichaenda kumasoro ndizvo zvipamusoro ichangamira ipapo takaita kuti ndegere kumugenje kuti ndanda kuti ndikafona fonederwa maiguru vangu iye akanga asasataura kana achinge asiti papa ndikamufonera ingoti ndiribhisi kuzofonera ndiri kudhiraivha ndiribhisi saka ndoda kutya kufona because ndati ndikafona ndaderwawo namaiguru but munhu ane munhu wake nomata tuna maiguru message inongokandidzira imi mama karohwa ende amaiguru vaiziva kuti muri igati mabonga message chwe izvi muchitotaura kuti aiwa ndakamuisira message yekuti kumasoro ndiri kushaura kuti akurotomoka chii asi kuti aiuya na11 handamuzondikuenda kumasoro dai tichitaura zvimwe zviri kusevi chii site irwo rudo haruna malimitations ipapa pandikutotasa pasi pafoni kapo adzimai vakutonditi mahabapi handitika ndo vari kutofona hazvinei kuti mudarira mudofoni handindizvo ini ndida kutoisa pasilent kuti ndiwirirane nezviri kudiwa nedare asi mabe angu anenge achingonditsvaga chete aiwa ndizvo zvitangamiri but chakanga ndoti ndati ndikasira mameseji ndakuisara ndakutukwa zvatiri kuita kaizvi tiri kuziva kuti uyo achanotanga wake upenyu achatanga wake chii tikasakurowedzera ipa pamuchanoita kuti mamistakes api manenzwisisa imba yekutanga yakaita mistake yechi2 yaita futi chii handisi kuda kuti yechi3 ite mistake manenzwisisa ende tinofanira kubata pese pakapenda kuitira kuti inobuda iri chii shudhumeru handizvozvo right zvataura imba mazvinhu 1500 uyawanda because zvinhu zvamukatozvipira kuti ndo zvandakuita and after nyaya yacho ikuda kubhenda pakuti haina kufamba pane kusafamba zvakanaka kune moyo chikonzero chako because mubhaibheri chaimo chinhu chimwe chete chinobvumirwa kuti urambe mudzimai kana murume inyaya yena handitisi ipapo taiwira nekunzwana nokuzoti murume wangu asvike pakuzoti waenda kuchikomba kana kuchikongora paziripo pandikufunga zvaita zvakanaka kamuna isinosvina mota nerikawanda tinoita sei zvakuda saka maakuti chii because we are kuti tiri kurambira inyaya yeupano muchiri kuda compensation aini ndoda murume wangu muchada compensation anosarudzwa zvaanoda kuenda neni zvezvi nekundibhadhara ndo pamaona vamwe vari kugogoma manje kuti noka maakunditi idya but ini kwandiri ndakabopewa sirizvo uyu mukadzi mambo inati zvabhenda nekuda kwekuti haasi kufamba zvakanaka handina hangu umbo wemunhu waari kudanana naye asi ane waari kuita sei waari kudanana naye hana umboone zvaamutaura tangamiri ari kutaura kuti anoda kutitsvagira mhosva hana umboone zvaamutaura kuti ini ndine munhu andikufambidzana naye manzi akatotaura tiri kuti hana umbowo wemunhu wamukufambidzana naye asi ane umbowo wekuti munenge musipo pamba usiku muchienda kuona nemunhu upi iye iwo uyo outright uripo nokuti makaubvumawo kuti nozveshuwa ndanga ndisipo papi pamba ende mumusoro make ukaziona moza kana mukadzi akasafamba zvakanaka munhu anopedzisa kuziva kuti mukadzi wake haasifamba zvakanaka ndiani murume vamwe vese vanenge vapera kuzviziva iye ndiye anozoziva musi wokuita sei wokupedzisira saka uyu kwaari atoti mazuva pandaita kuti tine 5 days isipo pamba 5 days wodzama muchirara musiri papi pamba evidence ndaiwana pandauenda kuwana yeusiku ndozvandati pachiri kuda compensation here kana padaro titaurireni zvinofamba kana padaro pakuda compensation
mambo kutaura tobati pachivara pane list yepfuma yakambobviswa. Kana pane list yepfuma yakambobviswa, compensation yavanga vachiti pamwesheni property zvinhu zvakamboita kumusha kana kutaura. Saka compensation ndozopinda futi temu yacho vatadza kushandisa temu. Dzimwe dzinozvitonga dzega hadzimirire mamboto ataure. Iyo shamwari uri kuzoto wakasiya mukadzi uyu achigamba mairenjo wakamusenodzinga akatotengesa hembe dzangu achiti ndakabhadhara renti. watichitaurisa akatotengesa hembe dzangu achiti ndakabhadhara renti. ndinokumbira kuti ndakuda kutoita dzanga ndakatengesa ndakabhadhara renti. iwo ukabva wachitendawo handisuziva zvamunoda kuti iye akati hauchandiwana kuti wakwaya kwarari. asi zvandataurawo zvinhu ndati ukuzero kuti une mumwe munhu mawakamusiyawo achigara maida kubhadharwa chii mari kubhadhara pamwe ndingangogona kubhadhara zvomwedzi mumwe chete ndodada nokuza chidaba ndakundika. waita zvakanaka kuna ndino ukaona vese vanoroorana pachivanhu hamukundike muri nega muri tu munozokundikira pamberi pani chakashanganira. Saka ipo paipesa apo wangoswegako kuchovha bhasikoro shamani uyanga achiri mukadzi wani kusvika pane zvawazoita nasi. Saka even that bheri chikweiti icho chiri kuchiisa pauri ndochoko chacho wezi ndiwo kamuisa ikoko. kana akasarawo maybe kana akasarawo achigara dzanga dzaanharo dzake tinoti ini anhu aisogona kutoka kuchangamira nekuda kweunhu handingaita sei. Asi zvadataurawo zvinhu tati wanga usati wabvisa marara acho mumba mako saka anokuzvimbira kanasi waibhadhira mari pamwedzi ndiwo vatsvakaimba yacho waibhadhira mari pamwedzi ndizvo here 100 ukagara mwedzi mungani ngoti mwedzi mungani ndonyaya yatikatotaura pakuti dzekufanisheni dzinyidza dzisi apo ndedzekutungana kwatsuro nakudii titaure nyaya yechikwereti ndonyaya yatinotaura pana ukutudi uri kugona mari ndozvatitaura newe. Mimi pamuri kugara panoitwa 6 months pasati pabhadharwa rendi. Ndakabhadharwa zvinhu zvangu saka ndakaiswa kunekuseri achiniti kana ubhadhara vakakubatira ndobva vachirambe muchiwedzera chikwereti. Vakaramba vakandichengeta pakuzi handina kuyakurenti. Akapa uriko ndokwanga wanonurira naye kana zvinhu zvabhenda aka unoenda kwaukatangira uya akauya zvenguva diki nguva yese megara kuno kuma musina pekugara kuno kuna ndisina ndakatenga stendi yangu patinasandaka ukozi pane nyaya yekuti kaunonyatsoona wega kuti no picture yako apa mambotaura mukati mumafoni kana tisataurira nezvakanaka tanga taakudii handisindizvo isusu tova tatinoti kuramba tichirenda uya chazoya kunobhadhara hakusi kukamangwada airamba tipromisa kuti tinouya pandakaidhisemba kuno vakandita kutira inini conclusion yandaita kubva muchitanga kutaura kubva pakutanga ndakakonkluda kuti even compensation yamuri kuklema it's a way yekuti uyu kana zvamuremera you come back to you nekuti ipapa tichitaura matogosvika panyaya kutaura kuti no inini ndoda murume wangu handi ndizvo meaning kuti pasi pemwoyo wenyu chiombe chamuri kuda murume wani murume wenyu saka hatifaniri kuzoseta maconditions ekuti uyu ngaandide chete mapanzwisisa ndo mamarriages aya kuzonzi vanhu vakazotemana nematemo kana kuti vakazorwisana kana kuti vakazopupirana mafuta we don't want that zvinota zvatiri kutaura imimi pache zvenyu as I see it yaseti maconditions ekuti uyu zvikamuremera maningi anosvika pafungwa yekuti no adzimai handiti pamwe chete but isusu tiri kukuonesai mathematics advantages azvo kuti tinogona kumanikidza deep
handiti ndizvo but kumberi uku muchazogara here zvakanaka murikuona zvatiri kutarisa ipo pange ende chakanaka ka pamasvika sunungurana woti kana muisa roerana haichatoroerana mandinzwisisa tione chaizvinoizvikumberi zvotibetsera izvotwa nekufamba shamata mwedzi yataurwa nemukadzi wako ichabhadhirwa hafu imari yerenti matimika ane mwedzi 7 sauri kubhadhirwa 350 towards rent mukadzi wako andinzwisisa iwe shamata tiri kukuudza zviripo haikuva kuremerwa nemutoro wako kana munhu asenga garwe kahurida handizvozvo pawainonongotadza kupedza zvinhu zvako zvekuzvida handizvozvo saka tokuti apa 7 months ataurwa chabhadhirwa 350 inoyakotorwa neuya yoendesa kupi kwanga achigara tuzvi zvake wandinzwisisa imi mosiyana mune zvakanaka iwoenda neupenyu wako uenda neupenyu wani ndachida kuti mutombo kubhondai but ndikakubhondai iwe uri kuinjoya ndine munhukadzi hauna imamai ndakatengesa hembe dzeuye andiraunzo dzakaita mari pamakadzitengesa hanzi hembe dzako dziri dzadzi dzemari kuhembe dzako mpaka ikonodhura kupfeka ndimamutengera shamari umbona mukadzi ndikutengera hembe aiwa zvamu dzakawandisa dzakawandisa munomuunzira iye ubva aunzawo futi 350 yenyu panapa nekuti kutofambidzana kwacho kuti auye kuharare owana chinomuwana kusaiti asina kubva kwenyu imba inakutsikane nazvo vanofunga kuti mamurongera uyu anouya pano because pamawai pamberi pachangamiri pano zvinhu zvekutaurwa zvika munozvitambidzana pano ndopamachatanurwa muchato wenyu pano dombo wenyu ndichangamiri ndiwatori dombo saka zvinhu zvenyu zvese munozviita vhaya changamiri hembe dzacho moya nadzo uyo otsvaga mari oya naye pano uchimupa hembe dzake chipuwa mari yenyu seumati isu zvatinotaura tikasita ofisi yedu handa kunzwa matimama toya nadzo ofisi yedu inovhura futi in 2 weeks time saka pa 2 weeks uyoone mari moyoone hembe changamiri ozviona zvapera chingoita zvinhu zvinodarika plasika zvazvinoita iwe ukati gare gare unomuzodzoka upenzidzimai handizvozvo unogona kuzoita dzimwe pfungwa isu tinozviita tati wati gare gare udzoka umboti shamwari wewariri wapera muchato handiti uyo anaye kudhara iwe ndiosina ka tarisa hakuna chimwe chaungada uchiri kuku kana pana ndafoni namba yemazuva ano handiti uyo afirwe handizvozvo